pakureda ndaweni nyaya yakamhangarwa nasabhuku chokubvudza vachimhangarira takundwa takudzwa manyure takudzwa manyure. Nyaya imwe chete vachimhangarirawo Leonard Chipati. Panhau imwe chete iyoyo vari kumhangarira zvakare nhamo Meshach Chipati, iri nhau yeland dispute. Leonard Chipatiko nani? Nhamo Meshach Chipatiko natakudzwa manyure. Tichakumbirawo sabhuku chokudza kudza roko rwenyu rorudyi mutedzera zvandakutaura mashure. Makagara zvei zvakasimukira. Ini sabhuku chokugudza ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendesera uko basi. Ndokumbirawo Leonard nhamo natakudzwa manyure. Mosimudza maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura mashure. Patichati Leonard Chipatiko motaurawo mazita. Simudzai maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura. Ini Leonard Chipatiko ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise maoko basi. Ndokumbirawo sabhuku chokugudza muziviso dare muchidimu. Izwi renyu rakasimukira makagara imi pasi. Chasakisa kuti munge muchimhangarira vatatu ava. Pamusoro yedare ndotanga natakudzwa manyure. Takaona nzvimbo yedu iri kuChamatoro pavakwa imba ine 2 rooms. Takatadza kuziva kuti ndiani munhu akavaka ipapo. Saka taramba tichiendapo takazosangana navamanyure varipo pamba ipapo vachiti ndivo vane mwana akavaka ipapo. Tikavabvunza kuti nzvimbo iyi makaiwanepi, vakati takatengeserwa Crispin kana kuti Knowledge Sanyika. Tikati muchibva maona sabhuku ana akakutenderai kugara ipapo. Vakati takaendeswa kuna sabhuku Gamai. Ndo zvaita kuti tuye kudare. Wacho Yanhamo Meshach Chipatiko ane garden rakasiyiwa nababa vake raakurima kujedza. Pagarden ipapo pane ruviyo rwakajeka runooneka rwemakore nemakore. Akabva asiya garden reye ndokuextenda nabva 10 meters boundary regarden. Achitoyambuka akagotoka nerera nemvura inobva mugomo reDongotava. Mushure mekunge vaita dispute nehanzvadzi yake vagovana garden rababa, hanzvadzi ndokutengesa imwe portion. Iye nhamo ndokuti portion yavatora yakakurisa ndokuzvikomba nzeta achibuda kunze kwegarden kuuya kuzoextenda kunze. Patakasiya gwanza rekuti vanhu ndopavanofanira kupota vachifamba napo. Leonard Chipatiko. Tisati tapinda mubridge rePanamarasawa apo pane magarden aripo anokwanisa kuita 5. Rachari Gamanya, Michael Gamanya, Dandiro, neraGogo Chimbinji amai vana late Stephen, nerambuya Masanga. Panzira inoenda pagarden ipapo takangoona Leonard Chipatiko akuchera mapango achivhara mugwagwa unoenda pamagarden ipapo. Patakauya kuzomhangara kuno. Tamhangara kuno vakauya vakakumbira kuextenderwa dare vachiti vane zvakavabata. Patakazoona pachiendererwa mberi pachitoiswa waya pane waya izvozvo. Takatouya kuno takataura mupurisa wamambo kuti tachikumbira kuti sisi takamhangara vamiswe zvavari kuita kusvika nyaya yaenzaniswa nedare ramambo. takudzwa manyure ndokunga vanhu vazokutsanangura kuti pakawanikwa wakavaka wakatengeserwa naCrispin Sanyika. Ndinotenda kudare. Takudzwa ndoko. Takudzwa ndini ndakamirira takudzwa ndini baba wacho.
ndiri kupokana nemashoko yakutaurwa nasakutokuudza kuti ino Bomas Manuel. Bomas. Yes. Bomas Manuel. Ndiwe sabhuku ani? Goronga. Wekupi? Rushinga Chifinyokusenga. Mwana wa sabhuku wekurushinga ari kudai kugoromadza. Ko ndinogona kukumbirawo panzvimbo changamire kuti ndiraramawo nemi. Zvinganzi zvakaipa. Kana mateera mutemo hazvina kuipa asi kana musina kuteera mutemo zvakaipa. Ndichiregai ndichitsanangudza muonzo pandiri romwe pandakanaka nepano. Ini kana ndichitaura chokwadi sekupika kwayaitwa nedare kuti Mwari amubatsire wedu. Ndichitanga kusvika muno mukomboshawa. Mwana wangu atifonera ari kuPretoria Falls achiti ndava nawo munhu anoda kundipa nzvimbo. Anonzi Nhengenenge ari kuDongoshawa. Anoda pakadai. Ndichisvika muno first mushawa ndakasvika. Kutanga kusvika. Ndeva sabwe ivava. Secretary vari kutaura. Ndo pandakaendeswa nemunhu akandipa nzvimbo. Nokuti ini mutemo traditional leader sect ndomunzwisa kuti sabwe ndiani nzvimbo. Ndikamuti haugona kundipa iwe uri wani musina bid yenyu iri kundiratidza nzvimbo. Ndopataenda kumba kwa secretary ivava kutaura. Ndobva wataurana nemunhu wewo. Inini zvekuna hapana pandoziva. Ende hatizosaba kuti vanhu. Ndobva waudzana kuti uri kuendesa pakadai. Ndobva wawirirana zvikanzi go ahead. Ndikati alright inini handidi kuzofamba ndichiti mangwana ndaenda uku ndinogara kure kushinga. $10 doesn't share ndoga zvinondiremera. Ndinombera sei sabhuku wacho. Ndine half yokuti ndogona kuombera sabhuku. Vakati aiwa mari yenu isiso haisi munhu wani. Ini munongozoiona kana maiona yakakwana moya nayo. So ndobva watipa ndo wakapa go ahead yokuti endai munowaka as long as mawirirana nemunhu ari kubaireni. Ndobva ndaenda. That was 2023. Ndobva ndawaka turumuzi yangu netoilet. Ndobva ndasiya. Pakakura zvakadii vanhu vamakapiwa? Pakuyura vaitiwo 600 square meter but pameasure is 410. Madzoka ndizvi kudzoserei paya pamati sabhuku ndiani nzvimbo. Sabhuku haana mvumo yekupa munhu nzvimbo inoita 600 kana 400 square meters. Okay, handisingazozivawo zvangu kuti kunoku munoita sei nokuti mimi kurushinga munopa munhu nzvimbo yakaita 400 square meters yemurokesheni. Isisi kurushinga manje tinopa yakatodarika nokuti munhu anogona kunge achitora ari kudara kuisa musha nemunda saka inogona kutodarika. Ya mukauya tikanzwisisana munorima hapana chakamboipa. Izvozvo ndo dzamunopa idzodzo. Ndo dzatinopa hectares kuti 400 square meters. So zvadaro ndavaka 2023 2024 handina kuona kana dambudziko. 2025 muna August ndatouya kuti vakomana vachiise madhozi pane imwe imba yanga isina dhozi. Ndo pakasvika in fact avo vasati vasvika ndakafonderwa nomunhu ainzi Katsande. Mukuru mirai kuita zvamuri kuita ipapo. Tikati ko imi munombodani? Ndine chivimbo chokuti zvese ndafamba nekwasabhuku. Sabhuku ndaombera. Ndiani akundimisa. Vatsanangura kuti ndakapewa pane baba kudhara vakapuwa mai vangu nasabhuku wekumashure waiwira namai vangu. Ndikati zvakanaka Wakatsande but imimi kamugona kutaura neni. Nokuti imimi kana muchiti mai wenyu ndo wakapuwa. Inini ndiripo zvangu ndiri kumbirirawo mwana wangu sezvo imimi kumbira mai wenyu. Imimi chiendai kune munhu akapa mai wenyu nzvimbo. Ini ndochitorawo munhu akapa akandipa nzvimbo. Ivavo ndo chete vanogona kuyanana. Bosi ndo vagara mudokoshawa. Rumwe zvishwa hana kuzoita nharo. Ndopa akafona achiti cheregai ndifondere sabhuku wauya. Ndopa takazoona mota yauya ine vanhu 4, panel of 4. Ivava secretary nasabhuku baba vangu avo neawa netai blue avo nemukadzi nofunga avo. Ndobva wauya pastendi pangu. Vachiti vanga vaiswa matsamba avo vachifunga kusangana nevagari veipapo. Vakatanga kuadresa kameeting kavanga wawira vachiti wani makapuwa mastenzi asina marodzi. Chinhu chavakatanga kutaura kuti mastenzi enyu makagara vamwe vacho hamuna ma-access roads. 2 ndobva wataura kuti vamwe vacho makagara makaombera masabhuku asiriwo. That was the issue. Imwe issue. Ndobva wazotaura iyoyo but ndobva vati tichadhira nenyaya idzi tisina kuita as a group vanhu endai pamastenzi enyu. Ndobva taenda pamastenzi enyu.
vazouya pa stand pangu vakazosvika pa stand pangu ndio vaone tayeduwa vasvika vakataura neni vakatengesa sisiso ivo pachizva vachitaura nemuromo wakati azvishuwa this land yanga isina kualloketwa munhu because handiri kuvabira mashoko yanga isina kualloketwa munhu inini ndini muzukuru mukuru wemuno machegogudzi saka asi zvamakaita zvokuti makanoombera sabhuku B handizvo maifanira kunge makanoombera pasabhuku A. Ndikati inini handigoni kuziva kuti uyu ndo substantive village head nokuti munhu andipa land andipa nzvimbo ndiye andiratidza sabhuku according nemapepa arikutaura ndiye achandiratidza kuna sabhuku ndiye achandiratidza kuna headman nekuna chief kuti vandizive kuti ndauya munzvimbo mavo. Saka zvokuti tazoendeswa kuna B makutonitaurira nhasi anyway tinozozvitaura B uyu ndabva ndabvunza kuti B wacho mwana here wemachagugudza kana kuti ndiwe kwagukwe kwamuri kutaura kuti ndokunobva Christian vakati ndokwachagugudza. Saka hondo yangu iri papi papo kana muchiti ndaenda ko pamuningina venyu ndimuzorwadza tingatendera hanzi ndima kanondiratidza vanhu pandakabva ndokuvakira kwete handivazivi nditovaonoona saka sekretari wenyu rega ndipa daire pako changamira havasi kutaura nhoroondo yavo chaiyo chaiyo ipo pavakavaka ndepechitatu vakatanga kuratidzwa pabridge naKnowledge vakuenda vachida kunovaka vakanzi handipane munhu vakaona pavako pane dzimba nhatu dziri paruware tiyambuka bridge vachibva vaendeswa pechipiri vakuda kunovaka vakaona pavakwa futi pechitatu ndopavakazonovaka iro pavakauya kumba kwangu ndakamuti Knowledge hauende kunopegera munhu kumaminda kwedu pasina komiti iyi sabhuku vasingazvizive. Pechipiri munhu wacho iyeye anopinda mumusha haagare asina kunonongedzerwa nekomiti yakakwana ye7 yasabhuku. Ende ivo vari kutotaura chokwadi kuti vakasvika kumba kwasekretari ko pavakazonombera sabhuku vakanombera sabhuku upi nekuti vakasvika kumba kwasekretari wachogugudza. Ndikada kupindura kuti ndiri kunyeba here vakazonombera sabhuku upi ndiri kuti the same person akandipa ndiye akandiratidza sabhuku vaya vachagugudza vachina asina kumboambira ndaratidza Knowledge ndiye akazokuratidzai sabhuku kunombera ndiye akandiratidza kwasekretari ivavo munhu mwe chete kwatakashanda kwevavo apa makaipo pane mumusho kubva kurushinga kondomakupa ekudombo chavo tizive kuti zvinofambiswa sei kuno zorerwa imari nemunhava wamakapa mari musati mapedza kudya mari yemwana zviri kutokuratidzai zvega kuti kwamuri kuenda hakuna kujika. Chengetedzai mari yemwana mutsvake zvimwe zvine mapepa akakwana. Zvamuri kuita izvi hazvina kana mutemo izvi hazvitenderwe izvi. Kana ndatoya ndichida ivhu kurushinga uko handitomboya nemari handazongoburitsawo mari nda kutongotiwo mazvita. Shoko renyu ndinorinza changamire nokuti tinoziva kuti mukugarisana apa nyangwe dei mutemo uchiti hatitengese ivhu but mumwe munhu anogona kuzoti wamunzwisisawo hapana pauchazotadza muti shamari vakaita basa sekunhu kwaunenge uchida isiri nzira yekutoti ndiye atoripa kuti ndiri kuzvitengesa. Wamanyure changamire ndirege kupedza nguva dzorerwa imari mvura makatengeserwa hariko ende haritengeswe. hakuna chandinoramba changamire munzvimbo yenyu handizive kuti pachaitwa sei semunhu ndandatovaka rooms yangu yandakavaka kutaura kwandikuita kuti 2023 ndichitomboya ndichigara handizive kuti papo munondiitawo sei nekuti ndakutozorwa kwamuri. Wamakapa mari ndiye anokudzorera imari wamakapa mari ndiye wamunosungisa kuti akudzorera imari yenyu. handina nharo changamire vangu asi ndinoona kuti ivo vachogugudza dai pangu kuti vanga vachida kuti nyaya yedu ijeke pasina kudaiwo vaifanira kunge vatora munhu akaenda nene kumba kwavo uva mudare nokuti paanoda kupindura sezvo tiri pano hapana agona kumupindurira nokuti pavakauya musi wa14 kwacho pandakati regai ndifoneresa nyika wacho wamuri kuti imimi ari doma vakaramba kundifonera vakati vachamuona ari ega. Saka handizozive manje kuti zvine chokwadi here isiri kupika pamberi pedare kuti kutaura chokwadi kana kuti zvine mifoni yasanyika munayo here homuchangamira mufonerei tsvagai mugona kubuda panze mumufoneri
nomuudza izvozvo kuti zvanhamambo undidzosere mari yangu yandakakupa panzvimbo yawakanitengesera kwakati. Ndinopa ndichangamira. Shoko renyu ndaridzo. Hapana chandinombokana. Ndinotongobatsira kuchengetedza mari yemwana wenyu isati yanyanya kurasika. Wezi yakatorasika kudara pasina chiri pa. Takatenga stand tikawaka. Nhasi takuzonzi akunzai sara handiziri ndikati akunzai kudare ndiye wamuri kuti masabhuku acho ndo vakunzai. But ndiri kutoona kuti havana chokwadi kana tichitarisa. Havana chokwadi masabhuku enyu changamira. Fambei ari kunzi Misheki Nhamo. Uya nemhoso yako ndeiko? Yangu ndio kutanza Wewe extend boundary garden. Andina kuextend asi nyaya iko ndeyekuti mambo zvavari kutaura zvokuti ndakazvikombenzeta mushure mekunge tapa hanzvadzi yangu nzvimbo, ipapo vanyeba zvakanyanyisa. Inini zvandakaita ndezvekuti nzvimbo iyi pavari kuti pakaiswa muganhu pane waya pavari kutaura, waya iyi yakatokumbirwa nemuzukuru mwana wahanzvadzi yangu iye achiti iye ada kunorima. Saka ndobva ndamupa waya ndikati chienda unofenza. Mwana wahanzvadzi yenyu achienda mugadheni mari achinorima mugadheni mangu imomo, mugadheni mangu imomo. Makamupa fenzi mimi? Ndakamupa fenzi ndikati nokuti vanhu vari kuita basa rekutema miti mamune waya, nokuti waya yanga iripo yanga yasakara. Saka zvokutaurwa kuextenda garden ne10 meters izvi zvine chokwadi here kana kuti kwete? Harina kuextendwa asi kuti ndakatoisa muganhu paunofanirwa kunge uri, nokuti mukomana uyu akanoisa waya anga asina mapango. Sei mati paunofanirwa kunge riri? Makati maisa muganhu paunofanirwa kunge uri, sei madaro? Iye paakanoisa anga asina ziyo kuti muganhu uri papi. Ani? Iye muzukuru wangu iye. Saka pakanofedza sabhuku chokugudza waya vachiti makapfuurikidzisa muganhu wacho wamuri kuti mimi mainoratidza muganhu. Aiwa makapfuuridza ne10 meters. Aiwa ndisina kunomuratidza, iye ndakangofunga kuti ari kuziva pane muganhu, saka akaenda akanofenza. Saka kufenza kwaakaita manje akanofenza achiteera miti iripo nokuti anga asina mapato. Saka ndobva ndazoenda inini ndichinoona kuti afenza sei, ndobva ndamuti komuzukuru apa zvawafenza uchiita apa wasiya imwe posheni kai. Saka kana wazowana nguva enda unoisinyatsoisa pane muganhu chaipo chaipo. Saka muzukuru uyu akazosvika pakurwara akafa akashaya asina kuenda kunokorekta mistake iyo. Saka imimi mistake pamaienda pamakamuti waisa pasiripo maiwedzera kubuda here kana kuti maidzoka mukati? Taiisa panga paine muganhu kaya. Saka tiwedzera kubuda here kana kuti tiwedzera kubuda. Ndo nyaya yavo yakudarika kudzibuda kwacho kwamakaita makazodarikidza muganhu wenyu. Aiwa iwoyo wari kutaura wavari kutaura ava hausiriwo muganhu. Ava wavari kutaura pavakaona pane waya pasiripo pakaiswa pane muganhu. Uyu muzukuru akanga ati waya yakapfuuridza muganhu here kana kuti iri kumashure? Waya yakanopfupikiswa panofanirwa kuenda muganhu. Unzwa here vachokuza hanzi pa10 meters dzamukutaura idzo dzitori shoma, mufanira kutowedzera. Kwete changamire iye haana gadheni sekutaura kundataura gadheni akasiyiwa nababa vake, ende baba vake chitarisa zera nevava vachokuza vadiki. Iye akazorowana gadheni baba vake vafa. Mukabvunza kwashawana iye ane gadheni rimwe riri pamagadheni baba. Ruviyo rwemagadheni waichangamira ukaburuka mugomo renjedza redomboshara pane goto rinerera nemvura rinopatsanura minda, imwe iri kurudyi imwe iri kuruboshwe, rinodzika richinodira mukarwizi muna rushezho. Ruviyo rwemagadheni wayo kana munhu asina kumbobvira asvikapo akasvikapo nhasi uno anonyatsona kuti ruviyo rwemagadheni ruru mazi miti aripo handizivi kuti ndeyemakore mangani ndo miganhu ende harisiri gadheni rake chete riripo. Tichibva pagadheni rake pane gadheni raCrispin Nyakutya, tobva raCrispin Nyakutya toenda rakwashawana. Ruviyo rwacho rumwe chete runongoenda rwakateedza nairo pakateextendwa panotooneka kuti munhu akabvapo achitoyambuka goto rinoerera nemvura achiuya kuno. Saka muzukuru ari kutaura kuti akazoisa fenzi akashaya nofunga kwa nemakore 2-3 apfuura haatomboziva nezvemagadheni nekuti magadheni iwayo akapegwa kare kare muma1950s. Unozwa here Nhamo?
ndikuzvinzwa mama. Unoti kudii? Inini ndiri kuti zvavari kutaura zvokuti ndakazvikombanzeta ndizvokunyeka muganhu hapasiripo pane muganhu. Muzukuru ndiye akanoita era yandakazoenda ndichinokorekta. Inini ndobva ndaisa 3 mapango ndichida kuisa chaipo chaipo pane muganhu. Ndobva ndaona iwe muzukuru ndiye akaita era. hongu Zvinhu zvacho eh era yacho iwo kutoti haana kutosvika pane muganhu. haana kusvika pane muganhu, akasiya imwe ndima. Saka ndobva ndamuti apa achitonzi akatopfuuridza iwe unotowedza. aiwa matauro ari kuita uyo ari kuti pandakambotuma muzukuru kuno achida kurima akumbira akanofenza achisiya imwe poshe pane muganhu chaipo. Mwana mudiki anga ari mudiki kune ava ndo vaiziva muganhu wavo. Saka this time vari kuisa waya yavo pamuganhu chaipo, ndo pamhan'aro. But pacho pakatoiswa waya ndopari kunzi akatopfuuridza. Handiti? Ndokuyu pari kuti saka uyu kana ado atoti ndikuenda pamuganhu chaipo zvoroti ari kutonyanyisa kupfuuridza. Zvanzi navachogugudza pakaiswa waya nemuzukuru pakapfuuridza ne10 meters. Handiti? Nemuzukuru iye paakazoistinda izvezvi muzukuru anga atosirira poshe. Handitika uyu ari kunaisa paright boundary ndopacho padzipapfuuridza 10 meters. Ipano uye pari kunzi iyo avachogugudza ndeurombo inotoda paground. zvozvipfuma izvozvo. Uye achipatiko iyi achipatiko wakati vharira urodhi kuenda pamagadheni evanhu. Pane gadheni rambuya wavo riri pamusoro apa, poita gadheni ragurugamanya riri kuno, ndobva pasara chigwanza riripo remakore nemakore. Pane rodhi inopinda ipapo. Achipatiko vanonochera makombo achivhara rodhiyo. taura tidzozvipatiko wemusikanzwa. Right, chiri kunetsa pahama dzangu idzi vachogudza takadai so ava mukoma tiri ukama vazokura. Speech yavari kutaura vari kuti chipatiko hauna land, uri sabhuku zvako but you don't have land. That's why muri kuona vari kutsoma pese pamweta chipatiko something anouya kuzomaka musaidhi megadheni rangu imomo. Kumberi kwangu kune akatanga hama chikomo akabuda, havana kumubvunza kubuda. So kunotanga ndiye inibva ndangonokonekta nathat man straight ndichiuya kuzoisa pega pandichisiya 7 meters dzerodhi dzokufamba ndindasumudzirwa nyaya. But vakadi kusumudzira uyu hama chikomo akatanga. Makadi kumumhangarira neva neropa regondoka. saka ndo nyaya yokuitika. Saka muri kuona iri agenesi chipatiko akangopata chete. Saka inobvisa kawaya yacho nyaya yacho ipere. Nahama ngaabva abvisoka tidzokere paposition. Hama ndiano Mukoma futi tiri paukama. saka iwo unotoziva kuti hama yakatovhara pamwe futi. Haana kuvhara rodhi izvozvi kana pakaenda kunoona kuti rodhi haina kusara ndiri iwo vati iwewe akatanga ndihama. ndinoziva nyaya dzerodhi, handivari kuti rodhi ndeyavha. wati akatanga ndihama. Handi Magadheni changamira mira wati akatanga ndihama. Iwe ndobva wazokoterawo pambaiswa handizvozvitaurira. Saka zvoda kuti hama akadzokera panzvimbo uye anobva adzokera panzvimbo ndizvo. Handizvo here? Hama akadzosera kumashure uye anobva adzokera kumashure. kwete changamira iri nzvimbo ivo tikatarisa even kwachogugudza ikoko vanhu vari kungovhara marodzi vachiextenda. Hakuna anosungiswa, hakuna anomhangarirwa, vachizviita varimo. Zvikangoitwa nomwana wachipatiko haazvaita muro nenyaya yekuti chipatiko hafanire kuwana anything kana 1 mita kana kusumudza bango unofanira kungodzokera paranga riri. But ivo vachiita magadheni ekuzasi tikubva tanoadzorera futi ekwagamanya kwaanga ari because akamuvha futi iwaye ekwagamanya. Achipatiko imi munhu daira mhosva yenyu muchiti vamwe vanhu vese vari kupfurikidza asi zvikangoitwa chete nachipatiko yavamukanya kureva kuti imimi mamhan'arirwa ndimi munotongwa. Vaya vasati vamhan'arirwa havagoni kutongwa. Saka imwendai pamutemo. Ari kutobvuma kuti akaextenda. Aiwa, kusumudza waya kuti ndakaextenda asi ini ndindega ndiri kusungiswa vamwe vese havasi kusungiswa. Muri kupanzwa apa? asi kamambo ndonyaya yekutaura vachipatiko apa. Kana ndirini ndine gadheni riripo handitika ndandichichengetedza nzvimbo iyoyo iri kunze hayo ndichiona
kuti miti haisi kutemwa, ndichiona zvese ivhu harisi kucherwa, ndoona kuti because pane vanhu vakambouya vachida kuita zvinhu zvandakavarambidza. Handiti tobva ndangoti achiregai ndipaise waya pangobatana, hakusi idzi nyaya dzingozibatanidza ika dzese dziri mbiri dzongoitwa kamwe chete idzi. zvakanaka changamira. Batanidzai nyaya dzacho dziitwe kamwe chete, dare ringosunga rona kamwe chete, ndozvingaita. Chipatiko tobva taona vamwe vacho vari kutaura vari kuita musikanzwa yekuramba vachiextenda, vamusiri kusungisa iviri. Kana taakusunga vachogugudza kuti sei muri kusunga chipatiko wega kwouyu mambo obva wasungawo chogugudza. Ndotoyawo nawo, saka ndakunotsvaga vamwe ivavo nditouya navo ndimo vakaextenda kupfuura maboundary anga ndisingatozwa kuti ibasa ratinofanira kuita, saka masamuni aakutonowana. Saka rongai neofisi yamambo katisunungu dare rosumuka roya rogadzisa nyaya yemuganhu ipanzvimbo, ndozvingatoita. Asi vamanyure chengetedzai mari yemwana isati yainya kurasika. Zvinodaro hazvichangamiri, asi ndinenge ndichiona kuti munenge mandiita semwana wekurushinga, sekutaura kwenyu kuti wekushinga munodei muno nzvimbo menyu. Hongu hatina simba, mwana wamambo muranda kumwe, mwana wenyu akauyawo kurushinga anenge ari muranda. Asi ndangatifungidzira kuti kana tauya kuna Changamire, nyangwe kune kunzvengerana kwatinoita isusu kuna Changamire ndiko kunofanira kuti uonekwa kuti apa pari wrong, apa pakanaka, apa pari wrong, pane mapanzwa pandakuudza here. Ndapanzwa wrong, manzwa kuti kudii pari wrong. Imimi manditi munhu haana kodzero. Isai maoko enyu pasi. Mati imimi munhu haana kodzero yokuti akutengeserei pasi. Izvo ndazvizwa. Hapasi wrong here. Ayo, ndinozviziva kuti zviri wrong. RDC ndinofanira kunge ndokutanga ipapo. Pechipiri pandingaonekwa wrong, inini handichikuona pechipiri. Ndavibata ipapo. Pechipiri ndopandati sabhuku angaite nhanganyaya yekubatsira munhu neivhu, asi sabhuku inongori nhanganyaya chete, handipo panoperera nyaya. Asi kana sabhuku aita nhanganyaya, ivhu racho rinofanira kunge rakakura kuita 6 acres zvichikwira. Kana riri pasi pe6 acres, zvoreva kuti zvaitwa ipapo zvikunze kwemene. Ndo yechipiri. Saka land yamutora nezvaimimika ndikuda kwokuti iri pasi pe6 acres. Mambo handina simba rekutendera kuti zviitwe izvo. Iri pasi pe6 acres? Imi eka munoiziva here? Eka toiziva Changamire. Mamita half a ground level. Half a ground level. Yamba haitokwani panoita maground level matatu. Haitokwani. Pakunyora ndo basi kuita sezvo. Stand yamakatengeserwa imimi stand yekurokesheni kunofanira kuine mvura, kuine sewage. Handiti kuchikora kuchitakurwa mabhini, kuine mugwagwa. Zvino zvinhu zvese izvi hazvipo panhu pamakatengeserwa. Hapana sewage, hapana mvura, hapana mugwagwa, hakutakurwe mabhini. Zvozoitwa sei kana mavaka imimi pana? Ndozvandikureva Changamire kuti pakutaura pari kungonzi mukasvika paground mukaona kosheni yari kutaura yacho. Nezvekutaura hazvisingaenderani. Ndoparusama kutaura mambo kuti zviutaurika zvikutotaurika zvichiratidza land yakakura, handiti? Asi paground pacho nediki, handiti? Land iyoyo manje kuti munhu ange agere kureserve aine 400 square meters hazviiti. Kunokutongoshaka kuchiri kureserve kune masabhuku, handiti? Ma400 square meters ndoekumbare anofamba kusina haipinzi, handiti? Kunogwa kusati kwane location. Kuchiri una masabhuku kune masabhuku ayo. Saka stand iyo haikodzere kunzi chinhu munhu agara kureserve. Kana tatendera kusvika yese kana kumazebha kwese, hakuna munhu atoona anoti ndiri muruzevha ne400 chi. Kuruzevha totarisa kuti munhu ave nestand yekutokana kwanzi kurima pfumvudza chaiye. Anokwanisa kurima kana kaplotsawo kana kanzi 1 kana zvanetsa. Handiti ka? Otochengeta huku
otove nembudzi otove nepokurima mombe handiti ndopatoakatazo ndauya kwenda chipei pakadaro saka stend akaakaita kadiki kaakaita nemurokesheni akakodzera muruzevha ndapanza changamire but tiri kuti semunhu ndada hangu chi nzvimbo kuti ndingoona pakusvika because ndiri kuti ndikumirira mwana handisini inini aiva handina dambudziko mwana chimuadvise aina zvomataura zveRDC maradzo munoziva chimuadvise kuti mastenzi etype yauri kuda madiki aya anotengeswa kukanzuru kuti kuwanika kumazevha kune masamu yeshuwa karepa makatoa ndomosha kuruzevha kuruzevha handisi kuzviramba kuti kuruzevha asi kana munhu wada chinhu noudiki hwacho nokuti iye paakataurirana kuti apa panoenda ndaimo asi kana wada chinhu noudiki hwacho unofanira kutaura kuti mutemo unotitendera here handiti kana musei mutemo usingatendere kuti utore chinhu chawada hapasina munhu ane simba rekutyora mutemo iwoyo kuti mutore chinhu ichocho mutemo hautendere kuti tipe land ye450 square meters kumusha kunyange imi muchida asi mutemo hautendere osamuchora kana munhu anobhinya mwana mudiki chero akataura kuti takawirirana unonzi hakuna ndapanzwa changamire handipokane nedare renyu ndaifungidzira kuti pamwe pane kundirerutsira kwamandiitawo zvino ndatozviona kuti tingada kuzama hedu kuti nditaure handina chandinogona kutaura nokuti ini ndau yandakamirira mwana kurerutsirwa munhu akukuona inasi kuri zvanzi chiganuro yekuti mwana arege kuramba achangobudisa mari yavandobuda kare asi ikazobuda imwe yanyanyisa ndopanzi itai amakapa mari wese akadya mari ipanyedza akudzosere mari ipi iyoyo handiti kuno kudare makasunga kutodzoka futi muchisungisa makapa mari muchiti mudzosere mari yangu mari yangu mambo angu nopedza vanobatsirai kuti mudzorerwe mari yani mari yenyu noti vanhu vakatitana chipatiko vakuwedzerei paiteste nekuruzirwa hapana but pane vamwe vangu varipo vakaorwa takaita navo mekani ndopanzi paitaurwa pana ava vachinzi wamhangarirwa ndionoitwa sei notongwa saka inyaya yekungoti ndinokuti kwazvokuti dhu asi wakabatiridzwawo nayo ndiwo unoita sei ende yenyabva yashanda paita acomplain hapana chakaipa changamire kana ndiriwe kurushinga ndangoitawo dambudziko iroro asi vamwe vachigara ndoda kuti mutemo wemuzimbabwe unobvumidza munhu kugara chero kwese kwaada kugara mwana wekurushinga akauya kuno hasi squat mwana wekuno akaenda kurushinga hasi squat zimbabwe 1 munhu unogara chero kwaada kuita sei kugara asi kune nzira inodziteedza ndazviona kuti saka mubvise muromo kuti ndiri mwana wekurushinga mwana wekurushinga waona kutomboshava mune kodzero kugara kuno mune kodzero kugara kupi kuno asi kune nzira yamufanira kuita sei mwana wekuno chipati wanokodzero unogara kurushinga hausikwata kana muenzi kupi iko asi kune nzira inodziteedza nzira iyo chiti iyo irimomutemo kana mwana wenyu asina kuenda kwaRDC pasina transfer zvinoreva kuti hazvisi pamutemo saka yatopedzwa namambo iti matorenswa namambo nhasi vagonzi munhu hausi pamutemo handisi kuzviramba handipikise dare renyu dare rachangamire ndinoshandawo nachangamire saka hapana pandinopikisa ndataurwa nachangamire asi nyaya yangu inini kana ndichizviona ndinoenda ngoti ndaita munhu mumwe chete nokuti dei pamba chidwa chokwadi chematare edu taakutambisa nguva yamambo pano ndataura zvemutemo ndai munotsvaga mutemo moona kuti mutemo wamakateedzera ndeupi inini chendataura kuti dzororo yemari yenyu nemunhu wamakapa mari yenyu zvamaakuda kuramba muchititongesa izvezve medzesero ndokuripisai nokuti makuda kutsvaga justification yezvinhu zvakatyorwa mutemo zvamada kuramba muchitaura muchinditenderedza izvezvo ndokuripisai ngatisimukei tibude muno tiite zvandataura